Fadzi, so nokudaro matsikisiro vaitika vakada kukomboza nziyo dzavo zvaifamba sei? Eh, munhu wekuti chandataura kuti aida nziyo dzenyasha. Saka kukomboza kwavo kwakuri simple pakuti agara aidziimba. Pakutanga tanga pane song inonzi Mweya Mutsvene inoti, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene waBaba, gara muno, gara muno mumba. Pakuiimba kwavaiita e, zvekuiimba vari kupostori vachinamata, chuni yaiti siyanei, right? Yaiti ndakuita kakukanganwa kachinhu kacho, ndakuda kujaira yakazokurumbira yakazoitwa remix. So asi kuchechi yanga ine imwe beat yainge ine mubhiti yayaimbwa nayo, ndobva vazoita Vaiwandudza. Ehe, vachiivandudza. So zvavaiita vakomana, vaiti kana vachiita zvinhu zvavo, vakaungana kumba kwaWise, vogara voonesana song yako yawaona ndeipi, yawaona ndeipi, yawaona ndeipi, yauda kuita ndeipi, vochipanana muono. Akataura kuti, "Ah, ini ndoda kufunga kuti ndiite nenzira yakadai." Vochionesana zvinobuda here, vachipanana muono, vachipanana muono, imboita uchidai, imboita uchidai, kusvika song yaita se yabuda. Saka iyoyo song yekuti Mweya Mutsvene, ndakanzwa kuti, ah, ko yakuimbwa neimwe nzira, yakuimbwa so. Ndakanzwisisa kuti, ah, pamaindibvunza paye muchiti song ichi ichi wo, ndo zvamaida kuiita. Ndatoona zvakabuda zvakadi zvakanaka. Paitombowana mukana wekuti vaimbokubvunzai? E, vaibvunza. Chinhu chavaida ndechekuti ndingati neChishona tingati chii, muono waunozvidza iwewe pane zvavari Pane kufunga zvavari kuita. Ndo waitovapa simba. Ukati, "A, mufunga kuti zvinobuda izvozvo?" Izvozvo zvawatotaura izvozvo ndo zvavakutoshanda navo, kuti kana uchiti hazvibude, ndoda kuratidza zvinoita sei, zvobuda. Asi Gules, pane here zvamakatomboshoropodza kuti aiwa, haizva, mukaona munhu atisikasika nazvo ende zvikabuda? Zvaiitika ndezvekuti munhu wekuti zvandataura kuti munhu wekuti anga asinganyanye kuda kutaura sterek. Kutaura taura. Saka vakataura kuti, "Ah, ndaifunga kuti tiite song yekuti vana vedu." Indoti, "Ah, kuda kuti vana vedu kuti chii?" Ubva wataura kuti, "Ah, ndoda kuti Mwari vavachengete, ndoda kuti Mwari vavaite kuti vakuru vari vana vanoteerera chichii." Ndoti, "Saka imuri kuzvibatanidza sei?" Ubva wataura kuti, "Ah, rega ndimboita kachuni unzwe." Saka in the moment yandoti, "Ah, zvinhu zvenyu zvinobuda izvozvo," ivo vaibva vati, "Ah, saka imi mukatanga kuti hazvibude, anogozoti zvinoita ndiani?" Saka pakudaro ipapo, so especially song yekuti vana vedu iyoyo, yakazobuda mazuva ekupedzisira, ndakatozoona kuti munhu wekuti ndofunga, ah, asi anga afunga zvakadzamisisa, because payakaimbwa Wise anga ashaya. Ndakatozoona kuti, ah, yaka akatoi zvavaida kuti vazvitaure mairi zvakatobuda, kunyange indaa ndati zvino munozvibatanidza sei, asi zvakatobuda, vakatoimba. Kureva kuti munhu aiita zvinhu zvake aine muono wekumberi. Vaitoita zvinhu zvavo vaine muono, ende vanga vane tunharo nharo so kuti, ah, hazviite. Kana uchiti hazviite, muda kupikisa. Iye ndo zvaaita. Ndakutoisa simba mazviri kuti zvionekwe, wotozviona kuti zvinoita. Zvekuti ini ndakatozopesa ndaona kuti vane simba mune zvinhu zvavo. Music yanga iri part yemuviri wavo, yekuti kana vakatanga kutoimba wega waitoona kuti, "Ah, zvekurekodha zvakavapo, asi zvanga zvagara zvirimo." Asi tingati pane pavainyora pasi here? Vamwe vanoti ndinonyora pasi, vamwe vachiti aiwa, izvi zvedu tsongorwa nemusoro. Kazhinji chaiita kuti vanyore pasi inyaya yekuti unogona kuti kana ukarega kunyora pasi, sometimes unogona kukanganwa zvinhu zvawafunga. Kufunga kunoda sometimes kunyora. Chifunga so kuti, ah, ndoda kuzoti zvakati zvakati pasong yangu. Toda kuzoedita, alright, paipe ndakati zvakati, ndoda kuzoita zvakati. Saka sometimes zvoda kutanga kunyora. Saka vaigona kutonyora, vachinyora imomo. Mukunyora imomo ndomavazoti song yaakukombozwa chaizvo chaizvo. Vabatana vari pamwe chete, zvavanyora zvezve vachisvika nazvo kune vamwe vavo, ngatichiitai song yedu takadai takadai. So vamwe vanogona kuzviti, aiwa, izvi izvi taida kuti ngatitii mashoko apa taagadzirise nenzira yakati, aya mashoko taagadzirise zvanzira yakati. Sometimes patune pai pai unoda kuti anouya chete, handiti? Pamwe patune yekuimba pai pai unotonzwa kuti uti anouya chete, pamwe hazvisi kubuda. Auya, pamwe ndo zvinobuda. Saka mukugadzirisana iyo ndomazoona kuti alright, izvi izvi zvinobuda pasong yedu, chobuda iri. Saka panzvimbo yekuti irambe yakanzi anouya, anobva anyora kuti ndere kuti anouya chete re, takazoisa rekuti auya kuti zvikwanise kuimbika, asazozvikanganwa. Ehe, ndo paiuya kunyora ipapo. Kureva here kuti nemiwo you were part and parcel yeband kana kuti yechikwata? Kuva part and parcel zvaiuya pano nepapo. Isa hatina kumboimba navo, taingova madzimai ekumba. Ekumba. Asi chaiitika ndechekuti tiri kumba ikoko, sapota neniwo ndakapedza ndanwiririra. So dzimbo dzacho dzakandipinda, ndaidzida, ndaidzida zvekuti kana nanhasi so ndoyanzwa kuti kana song yacho ichiimbwa ndinoida. Saka kudzida kwandakaita ndikokuti takapedza tatione ukama hwakatosimba, hwakasimba, hwokuti ndaitozviziva kuti kunyange tikaenda kune nzvimbo yekuti vari kuimba vari, kana yangu vachiimba vari kustage uku, ini ndiri wandee ndiri ndichitoiteedzera. Ndaitozviziva kuti apa pavabva pavakudai, apa vabva pavakudai, apa vakunyarara, apa vari kumboombera, zviri kufamba. So handaidzida, kana nanhasi ndinodzida. Nekuti zvinhu zvaitika mumba. Zvinhu zvaitika mumba, ende support yacho yange yatonyanyisa. Vaida rumba. Zvakaipa. Makaseti erumba, mazita chiti kuti mazita acho erumba dzacho mamwanisa izi, zvokuti ndaimbwidza kuda kuzvibatanidza kuti neini nziyo idzi dzenyasha nerumba zvinoenderana papiko. But chaindinetsa vachirumba idzo, nyange vachidziridza ka, aumboona kana vachigutsurira musoro dai vanongoridzavo, havagutsire zva munhu. Kana kutamba? Aiwa. Asi wainyatsa kunoti inodiwa? Handisi kuiona iri kupi. Ai, vaitoziva. Nezita inenge itoziva, maCD acho akatorongwa, vanenge vaitoziva nemazita adzo dzichitoridzwa. Asi kuti ona, chandaizongonzwa manje ndechekuti yanakidza paipo, unonzwa ya muridzo. Yakuteerwa nechi nemuridzo. Kuimimiwo dzamaifarira ndedzipi, kwete dzababa? Kwete dzababa. Haa, inini hangu ndangogara ndichifarira dzimbo dzababa namai Charamba. Pakunguka a, ndaidzida, ndaidzida. Kubvira nekubvira. A, ndaingodzida. So ivo panziyo dzavo dzese, ndoziva kuti ndedzavo, vaidzifarira, vaidzida, ndo vakadzinyora. Asi panoita kambo kaunonyatsoona kuti aka kambo aka, ehe, ndedzavo, but aka kambo aka ifavorite yavo, chero pavanenge vari vanokwaimba. Ngatiti chero vakaenda, kana vari kumba vanenge vachiimba vaching'ung'uzira ipapo. Ngatiti kana vakaenda pasangano pavanenge vachiita basa, kambo ikako havaregedze kukaimba. Ende vakakaimba kambo ikako, pane zvamaiona zvinoitika paari. Ndekapi? Nziyo yavainyanya kuimba, pane nziyo inonzi "Chinhu Chinotyisa Kwazvo". Chinhu chinotyisa kwazvo, zuva rokupera, kana Ishe achitonga, kokupedzisira. Sisira ngavadzoke vakaipa pakuipa kwavo. Teurai kuna Ishe ati rege rere. Rumbo urwu vairwuimba nguva zhinji. Pamwe waisanzwa mashoko, asi waingonzwa chuni, woziva kuti ndoruri kuita sei. Ndoruri kuimbwa iroro. Chero vachiita kabasa kavo. Vamwe vanoziva nemalyrics anoti baba ndiri mwana wenyu, nyangwe ndakatadza. Saka ukatarisa malyrics acho, inonzi chichuni yacho yakafanana. Saka ivo vaiimba vachibva nekuna chinhu chinotyisa kwazvo, zvokuti nyange vachiita zvavari kuita, vaingonzwa vaida. Ndopandakanyatsoona kuti munhu song yandasa Anoifarira. Maiguru, pane here pamukati mimi haa makambotsamwiswa nemurume uyu, kandi makambomona akatsamwa? Takaita kakunetsana. Saka pakunetsana pepai, ndobva ndataura ndichiti iwe. Apa mamagumbuka, maiguru. Kuti iwe kupi? Munoziva pane iwe yekunge muchitamba ka, pakuzoita iwe yekuti mese makatsamwa, handiti? Saka iwe yacho inobva yatoratidza kuti munhu, ndofunga ipapo pakanyatsoona kuti a ndadzikiswa level. Ndeyekumwana. Ipapo inini face yakatonyatsokuziva kuti munhu aita se anga akatsamwa, but azotsamwa pandati zi munhu kana wakuziva munhu wa Saka imi makatozoona kuti kwandaenda uku. Ii, akusvikwe, akutambirwi. Asi chaiitika manje, munhu wekuti zvandata zvekuti vaisada nyaya ino Inoendera mberi. To the extent yekuti pamwe pacho kuti ah, uzoti vaikumbira ruregerero, munhu anga asingaremerwi nokukumbira ruregerero. Anga asinganonoki. Aa, anga asinga vaitaura kuti vanhu ngatingogarai tichifara, handiti? Hakuna kuti wanano inobva yangoti straight. Ipapa munonetsana, ngazvireva zvenguva yakareba. Saka vakaona kunge zvakuda kurebesa, vanobva vadzosa nyaya kwavari. Manje wobva wakumbira rege, amai, pai paika ndaakanganisa zvishu, kanganisa, isorry. Ende imimiwo pamubva matongo kana zvadaro, kana kuti nemiwo mune muchida kuti mune makateya ruregerero? Ende rwaisamboya ndakaruteya. Ndaizvini munhu wemurume ini wanotokumbira regero? Ini ndina hanzvadzi kaini, ndiri kubvunza, unotombokumbira regero kudzimba dzenyu? A, ndijairirwa kusvika ipapo. Ndijairirwe. Hanzvadzi dzangu dzorera, jairirwa kusvika pakukumbira mukadzi mukadzi ruregerero. Ruregerero. Saka ndaitozoona kuti o vanhu vakaita se vakasiyana, vanhu Asi vakasiyana. imi maiguru, mainzwa sei imimi mukakumbirwa ruregerero nemunhurume? Zvaindikoshera zvimwe zvokuti iye panguva yaanokumbira ruregerero, zvaitondiwedzera kumuremekedza. Munoziva kuti imba munotanga muchidzidzana, muchidzidzana, kusvika kuti ndombofunga so kuti pamwe dai anga ari vapenyu ka, ndofunga izvozvizvi dai tiri vanhu vane bond, vanowirirana, because pane stage yekuti munombota muchi Muchikakavadzana. But as time goes on, unozotoona kuti ah, ini ndikadai ndikadai, mumwe wangu anotsamwa, saka ndofanira kusiya izvi. Kupa anozombondikumbira ruregerero kuti kwakanenge akatadza chaizvo, hakusi kuda here kuti tirambe tichiwirirana? Ndo zvaizondikoshera kuti pamwe pacho ini ndogona kunge ndichitonetsana nemunhu nezvinhu zvaasina kuita, handiti ka? But iye obva akumbira ruregerero achida kukurumidza kuti nyaya ite sei, ipere. Saka ndaizvikoshesa, ndobva ndatoona kuti no, kugara vanhu muchiwirirana kwakakosha, kwakakosha zvakanyanya, ende kunobatsira kuti communication yenyu irambe iripo, because kana akabuda mumba tisingawirirani, ndozomuteera, foni inomuteera sei? Kana iye anodzosa foni sei azoti asikuwirirana. Saka ndakaona kuti kukumbira ruregero kwakusiri kupusa, kwakuda kuchengetedza imba yedu. Ndo pandakanzwisisira kuti vanhu vechirume vanotorwirawo kuchengeta imba yake, because ai, vanhu vechirume vanokumbira ruregerero. Inde aingobvunza hanzvadzi dzangu chete, handasingambobvunza mumwe munhu. Saka gulas, uri kuramba kuti hai munoburitsa zvekumhanya here ruregerere? Kupfugama kuti a ndiregerere mai mwana nemainini, mai mwana ndiregerere. Saka makazvidzidza ipapo kuti ai? Ndopandakadzidza kuti aa, kukumbira ruregerero hakusi kupusa. Pamwe pacho futi hakusi kuti munhu anenge atadza, arida kuti mumba muve nepeace nerunyararo chete. Asi mimi maiti kana makagara mumba, aitaurisa stereki ndiani? Ndini. Saka vaizodzoka vachikutonodzai, ende vaiziva pavaibata kuti Ndakatozopedzesera kutaura kwacho kusisipo, nekuti wekutaura Kutaura naye. wachane asipo. Ukada Ndiani? kungoti iye anobva ati "Ndiregerere." Asi Manga muri munhamo. Uchitoona kuti ruregerero kauru ruda kudzikisa inini, kwete kuti iwo. But ndokunge maiguru uri mudzimai ane dzinodhonzawo futi, unokasika kuzoona kuti uyu akuda kudzikisa inini. Ndaitozviona kuti munhu uyu haana kupusa zvekudaro ka ruregerero. Asi apa ativa. Ehe. Ndaiona kuti zvaitoita kuti indidzidze ndivakikiso zvekuti kuzonetsana netsana kwacho kunoenda kuchitongopera, kuchipera, kuchipera, kupedzisira mato vanhu vanoita zvinhu zvavo pamwe chete, munowirirana, munodii, munoita mafriends, hamudi kushayana. Saka imi mashoko yaya kuvana, muno kuvana maiasvitsa here kuvana kuti no, vana, vanhu munofanira kugara muchiwirirana kwete kukakavadzana? Ndinotovaudza vasikana kuti kukumbira ruregerero hakusi kupusa, ende kunyarara hakusi kupusa. Haungu taura, mira, tanga uona zviri kufamba sei, uzoisa muono wako, kana kutonyarara womira nyaya tanga ita sei. Kunyange kuchikoro chaiko haungoti nekuti vanhu vazvizive kuti ndotaura, ndiwo watorwa kuendeswa kuheadmaster, wakunorohwa, pamwe hausiri munetsa, zvakonzerwa nekuita sei, ungotaura. Right. Ndakazovabvunza ndikati kupa makambotsamwiswawo imimi ndepapi, maifadzi? But munoziva kuti chii, kuti nditi pane pandakamboti Zvekutosunga mwoyo. Zvekuto handirangariri. Ndofunga pamwe zvaingokonzerwa nokungoti munhu wacho aingotyoka. Ende inini ndiri kutaura kuti pane pandambotaura ndichiti ndakaona saka unoriona kuti kamubudiro kesaka iri harisiri kekuseka aka nobvo ndaikurumidza kuti ndaizomuwangu haana mubvira andirova, asi ndairidha ndega kuona kuti apa vakatsamwa. Ende vaiti vakatsamwa vanogona kutongobuda mumba. Saka kuti uzoti "Ah, ndinyatsoti pane pekuti zvekubva tadaro zvekutodaro," vakangoona kunge nyaya yakuda kuti nge vanobva tobudawo. Paanozodzoka? Zvatopera. Makutotaura Inini dzimwe nyaya. Ndindaitozoita era yekuti pamwe inini ndindoratidza kuti Muchiinazvo. wambosiyawo tambodinani. Mosimudzira. Svika ndakazodzidza, ndakaona kuti a hazviko izvi, hazvina zvazvomboshanda. Aimaigura kunyarewo here imimi munhu adzoka akasunungura? Ndozvandikutaura kuti ndakazinge ndakutonyarauka kuti ah, vaizotaura kuti saka unondiisa kupi, handi ndini wako, ndinongodzoka muno. Ndinongodzoka kuno. Saka kana watsamwa zvinhu zvinobatsirei? Zvo zvinombobatsira? Tiri kugara pamwe chete, ndiwe unondibikira, ndiwe unowacha, ende munoziva kuti munhu wemurume anenge mwana zvese svika abuda aende kubasa. Ndakavabvunza inini kuti mukoma vatisiya, makazenge zvii zvazvakuitika? Right, zvechokwadi paita kushayikirwa kwakadaro, dambudziko rekutanga nderekufunga. Chiona kunge kuti ndichazvifambisa sei, but chakakosha ndechekunzwa kutaura kwekunoita vanhu kunosimbisa. Vanhu pavanouya vachibata maoko pepai, vanokusimbisa, nekuti pane vamwe vanotouya kutobata maoko vanenge vari musituation yawapinda. Saka vanotokuonesa kuti a, zvinogoneka. Wobva watarisa kuti a, zvinogoneka nechi handiti uka ndandi ukaidai o inosvika kwekuti yapera, ichagona kutatamuka. Saka pfungwa dzinosvika ikoko, so chipfunga zvese ndichazvifambisa sei. Unoziva kuti chi pakufunga kwese ikoka hapana nechaunombobuda nacho, uchingofunga chete. Ende zvese zvaunozvifunga one day. Ehe, paunozonzwa counseling, vanhu vachitaura pepa vachikuonesa zvaakambopinda nazvo, paka ndandiye inodzoka dzoka kudzoka panormal. Manje uchitanga kufunga chaizvo chaizvo, mukutanga kufunga chaizvo ndopaunozoona kuti a, haiwawo, vana vanoenda kuchikoro, vana vanodya, vana vanopfeka, kunyange baba vasipo, nekuti baba ava vafa mumba mangu ava. Handiti nyika yese ndini ndatanga kufirwa here? Dziriko mhuri dzakatofirwa dzaunotoona kuti example, ah, vakatofirwa, vakatofirwa, vakatofirwa. Zvamaitoona wenyu. Zvataitoona. Ndini example yekuti Waiza akatanga kufa, ndikaona kuti ah, Waiza vana atoshaya. Make vakakura. Vana vakakura. Timothy akafa, vana vakakura. Saka izvozvo manje pakuzozviona ndopaona kuti aiwa, chokwadi kufa kunorwadza, kufirwa kunorwadza, handiti? Saka une zvaunozozvinyaradza na mai Wiseman Magaya, mai Timothy Magaya. Panguva yavakafirwa ndakaona kurwadziwa kwavo zvakanyanya. Saka pandakazofirwa ndakanga ndine vabatsiri vaindinzwisisa zvandaisatonzwisisa ininiwo, vaizvinzwisisa nekuti vanga vapfuura mazviri. Saka kunyange ndaikundikana sei, zvakagoneka nekuti ndandine hama dzakapindana nazvo dzemudhuze dzaindiudza mashoko ekuti zvinoendeka. Zvikama izvozvizvi, aiwa. Hamunoda kugara nhaka? Mukore uno. Akuchinotadza chinyi mukore uno pakuita sechivanhu? Mukore uno. Maiguru, chivanhu chedu ndo zvazviri izvozvo, ngatigare nei nhaka. Chivanhu chinogona kudaro, achidaro pamwoyo usingadi izvozvo zvisiko, chinongodaro kuna anenge achida izvozvo. Asi pane, hapana here akada kuuya? Aiwa, hapana. Kana kuti imi ndimakagara mangozvivharisa kuti handidi? Aiwa. Kana kuti mukoma vakasiya vataura kuti handidi munhu anogara nhaka? Aiwa. Mudzimai, munoziva pane kuti takagara zvezvi tichikurukura nevanin'ina nevazukuru vangu kuti inini kuri kuti ndatanga ini kuenda, ndidiona anozogara pamudzimai wangu. Aiwa, isi taitione muzukuru wedu wandati Masawi. Waiti aiti akapinda achiuya kumba, Akafarisa. achingosvika padhoa, "Ndini baba." Ivo varimo voti, "Nhai Masawi, muzukuru, saka kana wati ndiwe baba, ini ndinani?" Akasvika kwaWaizi, vati, "My wife." Kutaura Waizi woti, "Masawi, kana iwe wakuti my wife, indoti chii?" Akasvika kwaTimoti ndizvozvo. Zvimwe chetezvo. Ehe, variko vazukuru vaita je, but mhuri yacho zvairi hatina mbonzwa kana kuti pane akazofirwa akanzi ana azoti ndinoda kuuyawo. Ah, handina kuzvinzwa hangu. Imi hamusina henyu kuzvitarisira? Handi, handisina, nekuti kune vamwe vangu handina ndazvinzwa, handina kumbozvinzwa. Inini ndinoita zvekutengesa. Kutengesei? Musika chaiwo, mumavheji nemadomasi. Ndoita hodha mafleece, hodha matracksuit, zvinoenderana neseason. Tengesa tomararamiro angu. Vana vari kukura? Vana vari kukura. Mukoma vakusiya here mune pekugara? Nekuti kazhinji kacho ndo zvimwe zvinowanzokushungurudza mukurarama. Ah, paa pasati pavapo. Paa pasati pavapo, asi Mwari vakangozotendeka. Nyasha dzakazaruka. Ndokubva mawanawo penyu panoti imimi. Right, mashoko amungade kusiyira kune mamwe madzimai? Tinoona madzimai mazhinji akashayikirwa vanogumirwa zvekuti zvimwe zvacho zvaanezenge akuita kani motozomunyarira kana kumunzwira tsitsi. Ndeapi mashoko amungade kupa segwinyiso kune mamwe madzimai kuti aiwa, hakusi kuguma kwenyika? Alright, ndinotenda. Ndoda kuti kune mumwe mudzimai kunze uko akafirwa, hakusi kuguma. Pane tariro pakufunga kwako. Zvaunotendera kuti pfungwa dzako dzikuitise ndo zvichadetermina kuti vana wakasirwa uchavarera sei. Chinhu chandoda kunyanya kutaura ndechekuti maadvice anouya achibva kwakasiyana siyana. Chakakosha ndechekusarudza advice yakanaka, nekuti dziripo dzimwe advice dzinozonyangadza upenyu hwako. Kana wafirwa, ratidza kuti iwe uri kuda kurarama nevana vako. Maoko anoshanda, kushanda kwakakosha. Kana ndichiti kushanda, handisi kureva kuti wazowana basa here kumunhu kwauri kumukira. Ndati ini murume wangu asati atombofa ndaiita zvemusika, ndakazvijaira, ndaigona. Ndakautanga musika zvezvekuti ndaiti ndikaenda kunohodha kuBotswana, pandouya ndichitengesa pai zvinenge zvasara pandinozviisa pachitebhu apo. Ndikafunga kuti, ah, ko ndikanoita zvekumadomasi ndikaisa? Saka kubva pandakazvitanga ipo handambozviregera, zvakaramba zvirimo mandiri. Nyange ndikahodha zvipi, hazvibvi. Saka ndiri kuti maoko anofanira kushanda. Murume kana achinge afa, inini samai vasara ndato role model yevana. Pane zvinofanira kuonekwa nevana mandiri zvavanofanira kukopa. Saka chinhu chinonzi role model chinhu chinokopwa. Saka inini ndinofanira kungwarira kuti zviri kukopwa nevana vangu pandiri ndezvipi. Ndiri kutaura kumudzimai asiyiwa nemurume zvii, nekuti ini ndaandega ka, ndiri kuguruma vana ava kusvika vazova vanhu vakuru, vaane dzimba dzavo, vaane mabasa avo. Zvii zvavanozoyemura mandiri? Chii chakanaka chavanozotaura mandiri? Ndedzipi shamwari dzandinotamba nadzo? Izvozvo zvana shamwari izvozvo, izvo zvimwe zvacho zvoda kuonekwa kuti type yeshamwari. Magurupu. Ah, nyaya dzemagurupu, ndeapi magurupu andiri kuita nezvawo? Hapasi pese pekuti ndikashayiwa ndinofanira kukumbira kana kupiwa. Kushayiwa kunoitika kunyange murume ari mupenyu, munogona kutoshaya ukangoziva izvozvo. Saka kunyange ndikashaya, murume ashaya, ndinongoziva kuti sauti yapera nhasi, mangwana ndendinaye. Hazvishamise. Pane paingagara mazuva ese handina sauti chete. NaMwari mupenyu uyu, hakuna zvakadaro. Mwari anotaura mushoko rake kuti ndimwari wenherera neshirikadzi. Ndinomubvunza Mwari kuti, imakazvitaura kuti muri Mwari wenherera neshirikadzi, kana vana ava vakaonekwa vasingachaendi kuchikoro, anonyara ndimi, nekuti makati ya the husband to the widows, kureva kuti imi ndimi akutarisa vana vangu ava. Saka akaonekwa vana ava vasingaendi kuchikoro, vasingadyi, vashaya chekupfeka, vasinga, ndimi munonyara, nekuti ndimi matora nzvimbo yaKumbulani. Ndiri kutaura kune imwe shirikadzi. Ndiri kuti kune mudzimai ari mumba, kana utori mumba murume arimo, dananai, wiriranai, shuvanai, itai zvinhu zvenyu pamwe chete, rayirai vana venyu pamwe chete, musachengeterane zvigumbu. Pane inozonzi nduru inovava iyai, inoitika pamunhu wekuti akatadzirwa nhasi ozvichengeta, tadzirwa mangwana ozvichengeta. Uda kuzoisa, uda kuzoita sei nazvo? Wauri kuchengetera wacho ndiye waugere naye, waunongoramba ugere naye. Saka panguva yaMwari kana ichizinge yakwana, paanofa, ndopaunozoona kuti zvawanga wakachengeta hazvina zvazvinoshanda. Dai wakatodanana, dai une chinhu chinobatika chawakaita, dai wakatowirirana neumwe wako, dai une chimwe chinhu chaunoita. Nguva yacho haina kumira mushe, haina kutaurwa naMwari kuti musi wakati wekuti unongwara. Ko akabuda musingataudzane, maane mwedzi kana masvondo kana mazuva musiri kutaudzana, obva aenda, obva anofa, unotangira papi? Ndiri kutaura kune munhu ane murume nevana mumba. Hatirambi kuti munotadzirana, but ngazvive zvenguva duku, muchirangarira kuti zuva irori rakashanyira vari kunzi shirikadzi rinogona kushanya futi kumba nekumba kwenyu. Ndofunga ndataura. Pane zvimwe zvandaida kutaura panyaya yekuti nevana tinobatsirika sei munyika umu. Bamunini, mune vanhu vamwe vokuti vanongomutswa naMwari zvaunenge usina kutombotarisira. Unogona kungoita dzimwe mhuri dzinongomutswa naMwari, dzimwe dzinongomutswa kunyange nekumachechi, dzimwe dzinongomutswa mukugarisa. Saka ndiri kutaurira kuti iwewe uchishanda nemaoko ako, Mwari vanomutsa zvimwe, nekuti Mwari vanoti kuna Mozisi, "Unei wakabatei?" Kuti, "Ndine tsvimbo yandakabatei." Saka Mwari vanokuti, "Unei?" Uti, "Ndine musika." Voropafadza musika nokuti uri kushanda. Mukuropafadza imomo, paunonyanya kuomerwa, vanogona kutuma munhu. Mwari ndo vanotuma. Pese paunopuhwa chinhu, hazviuye njee. Tenda nemwoyo wese nekuti hazvina kuchipa. Ndiri kurangarira kuti izvozvo izvi pane organization yemawidows yakatangwa navaKirini Zuru, navaMahachi, nachiremba Marisa vekuKuwadzana uku. Vari kukokorodza shirikadzi dzevaimbi. Uyai tiungane, tinzwe kuti muri kurarama sei nemhuri, tinamati, tinzwe kuti Mwari vanozotiitirei muupenyu kuti zvinhu zviendeke. Ndiri kuti chinhu ichi, kana kuti vakazvifunga sei, zvakauya sei mupfungwa dzavo vanhu vatatu ava, hatitozvizivi. Takangoona vaakutitsvaga. Ndo pandiri kudzoka pee pekuti ini ndichishanda, ndichinamata kuna Mwari vanorangarira nherera neshirikadzi, pane vanhu vanongomutswa naMwari, wotoona kuti, ah, pane zvinhu zvaakutoitika. Chiremba vakabva vataura kuti imi nemhuri dzenyu, angorwara anouya pano pasurgery yangu paKuwadzana 2 apo, ndinokurapai mahara. Zvinhu zvekuti handizivi kuti zvakabva nekupi. Zvikanzi izvozvizvi pane vari kutoti vanhu vachiuya mashirikadzi, nhamba yavakataura, vachipa mahamper echikafu, muwane zvekubatsirika nevana. Hatina tatisingavazive, kana kuti inini kana zita racho kana chini asingarizivi. Ndofunga zita randingoziva ndiri kungoti Kireni Zuru, nekuti anoita sei, anoimba. Asi zvekuti zvii zviri kurongwa naMwari zvichida kushandiswa pana Kireni Zuru navaMahachi navaMarisa, Dr Marisa, handisingazvizivi. Saka ndiri kutaura kuti kamuraramiro keshirikadzi nenherera, kana uchikatanga kudai so, unogona kufunga kuti, "Maiwe, nyika inotongei?" Asi Mwari vane vanhu vavanoshandisa munyika imomo, vana vachitokura zvichiendeka. Iwe uve shirikadzi yakatendeka, yakarongeka, inoshanda, isingamiriri ngokumbira, inotya Mwari.